Zvirisise guys. Oh my goodness. Izvi zviri kuma 6 a.m. Basa ratotanga. Hapana kumira kwazvo. Saka mozviona kuti room yakachibvunzwa navanzi kodhoiro riri kusara kumashure muchapona here nembavha nhaye Jesu Kristu mambo wedenga apo. Ndo zvakuitika zvinezvi room yedu manje ino yakutanga kusimuka, saka bridha akatanga asimudza kumberi uko kumusoro kwese uko. So apa ari kumbo pane pachasiya mbichana so that iri gravel ringe richifiliwa muno, because aiti hanzi kuti tichi vanhu vasazotambura nekutenderana uko vangofanira vafila gravel muno. Saka uya apa paone imba yedu unwa taisa metiri yatiri kushandisa haina kana zvingura kana chii dhedhi. Uona manje nepapa apa mozviona kuti tiri kufamba nedpc yedu uye brickforce ukuona manje iri kushanda nezvinhu chaizvo imba ino kunoku futi iyi yakajegera yapaoni yakajegera futi kai brickforce mozviona manje apa equality manyama dhedhi emanyama chaiwo izvi zvinhu izvi zvine quality dzakatosiyana nozviona. Kune dziye dzekuti kangoswa svimvura mbichana yotoita ngura kwete idzodzi dzitype idzi. Alright, chirungu audzo mozviona manje. Saka imba ndo pairi apa ino iyi bedroom, ndo bedroom yekupedzesera hande kusaidi kuti uone kuti mukati vakazodii zvinhu odai handiti mukati munomu ndozvavakazoita izvozvo. Imba yedu yakwira mudenga uku kumamaka kuona uku ndo kwatasataita chauya panapa vakazovharisa futi yaoni apo mukati yakadii yakazovharisiwa mozviona manje. Saidire uku ndo tukunyanoda mozviona. Saka pinda mukati utadzise saidi enda kusaidi uku ibude yese. Saka pano pakashandwa hama dzangu pano pakashandiwa. Handivhare mabhanzi angu saka apo kwasara kuisa window frame pasati pasika mawindow frame apa iyi room yekunopiya isati yaiswa mawindow frame acho asi ese aripo apapa. Saka apa pare rimwe racho rakazoedherwa rekupedzisira racho rakaita serororo takazokwanisa kuritora nezuro takona kurisenga bhozi rasingakwani muchimota, saka takazoya naro nezuro. Then uko kuseri uko ndo kuchapinda mawindo maviri uko mozviona manje. Right, iri ndo vheranda redu rapera richakangojegerwa still ichocho chovachachibvisa icho chidandaro neichi chaireva ichi achabvisa ichi. Amaona oya kuno waite tipezi uya kuno unopezi. Saka ndo imba yedu iyo mbuva ratidza yakadai kusaiduko ainza ese hapana neda kukatirirwa ndimezhaisaka kuri mwatikana zvangokana. Saka apa uyu pesi ari kumezha kuti tione kuti achapinda apa anodiwa akareba sei, ndo zvoda kuitwa senge iri asati amboishandisa kumaprojects edu. Maona manje mabhanzi angoda kundimumakisira tajara kushandisa mawindo anenge akatatu doko sezvizvizvi. Saka inyowani version iyi mozviona manje handiti boza ungakwanisi kutenga girasika usina kumesha. Unofanira kuenda nemameshaments acho ese kushop waenda nemameshaments ndo matengera unoita. Saka ndoda kunopuwa quotation zvazvadoda kuti tiite apa ndizvozvo. Saka uya kunotiona tipoona kuti zvinhu zvedu zviri abheke ese semende hapana semende inoshanda ndabvuma zvangu. Asi semende iri kufamba wozviona iri kufamba zvemandiro kwati chaiko kuti zvekumboseka zvikuite zvekuseka basa riri kufamba basa alright. Amwe acho isu atopedza zenge redu iri
blue roof yedu yakachiviwa nevanhu iyi. I can't wait. Apa iguruva zvaroda kutongoenda apa. But I can't wait because kukura kwakaita imba yedu. Vedu veMwari vakanaka zvokwadi. Ndotorwa kuvachiva mbuya guta ruchiva chaiko. Kwakanzi usachiva asi ndatopa stage iyoyo kuti ndakutochivawo. Saka ndizvozvo guys, for the people